kota ne 5 months sori mugara kupi kumba muuya mufoni takatadza kuira naye nyaya yekuti haateerere zvandomudza inini ndikamutendera kuita business aihodha kuharare achitengesera kumukaradzi ndobva azotanga kuita zvekuenda kubhodha zvandisingazivi zvekundinyepa ndikuenda kuharare ndobva enda kuzambia ndobva azotanga kuzondipa iye wake mutemo manje wekuti anondudza kuti handidi kundoona ndichimwira chero bhawa ndomwira kumukaradzi ndikaramba izvozvo zvanenge akuudza toita noise kumukaradzi tosungisana nokuti akandorana ndi vana vangu 2 havachengeti asi murume wangu uyu anotuka zvokuti kana chandikapfekera hembe akataura kuti uri mukadzi werudzivo anoenda kumwedzi everyday kana kuti panyo kana kuti jinetumba nyorai jinetumpamba vesazi vengai shambo Clem ndoda turi kudira pachena shambo kuti usiku ndida yakati uchada nokuti kwakugara chaza turi kugara kupi mubvunze kuti uchiri kundida here murume wangu ndoda kuti ndibudira pachena kuti uchiri kundida here ndauchandida dedi ndiburi kubvunzwa siyo question mukadzi wangu ndomuda muudzeka uri kusataurire nini kota ne 5 months sori mugara kupi kumba muuya mufoni zvine chikonzero takatadza kuwirirana zvatakatadza kuwirirana ndo zvakangondisudurutsa pamba asi kana akwanisa kuzviita taura zvamukatadza kuwirirana takatadza kuwirirana naye nyaya yekuti haateerere zvandomudza inini muudze zvaanoteerera auteerere zvandokuudza iye akanditi ada kuita business ndikamutendera kuita business aihodha kuharare achitengesera kumukaradzi ndobva azotanga kuita zvekuenda kubhodha zvandisingazivi zvekundinyepa ndikuenda kuharare ndobva enda kuzambia azodzoka ndikamufonera ari pabhodha akanditi handisi kuramba mutemo yako kana watiwo zvandaita zvinokubhowa ukasununguka ndakasununguka kuenda hangu kumba kwedu uyo asvika kumba funga akazotsvaga vazukuru vangu akazoudza nyaya yacho vakazonditsvaga tikazotaura fine ndobva zvapera ndobva asitanga kuzondipa iye wake mutemo manje wekuti anondudza kuti handidi kundoona ndichimwira chero bhawa ndomwira kumukaradzi ndikaramba izvozvo zvanenge akuudza toita noise kumukaradzi tosungisana nyaya yapera kumapurisa ndozvatogara tichiita tinombotongwa nehama dzangu achitomboita seanzwa kana achitongwa but tichingobva ipapo chete nyaya yedu inongocontinue to the extent kuti akazosvika pakuzonditora protection order ndosaka ndakazoti pamba pakugara zvako kandimbosudurwa ndosvika zvakaitika kusvika pari nhasi wazvinzwa nyaya protection order ndisi kuramba asi murume wangu uyu anotuka zvokuti kana chandikapfekera hembe anotuka kuti kudi zvakafanana nepapapa muna January ndairwara ndaibleeda every day asi rimwe zuva tikangonetsana kanya kadiki akamira yard inini ndine mwana ane 15 years ari form 3 nevamwe maloji ari pamba pangu nevamwe vanhu mabhilidhi anga ari pamba akataura kuti uri mukadzi werudzivo anoenda kumwedzi every day ndinogara newe chirudzii murume wangu anotuka zvoti kana kumukaradzi koko akada kundituka ndoitokutuka anotuka kuti kudi andibvunza kuti kana kuti panyo kana kuti mhata hana chinomuremera murume wangu ndotonge ndisingazorara naye mugumbeze rimwe chete nyaya yekubhodha yari kutaura nyaya yechokwadi asi izvozvi girlfriend rari kugara naro rinoenda akatangira ndiye business rikuenda kubhodha riri kutoenda kubhodha saka ndizoti murume wangu anondida here kana kuti handidada kuti ndiite benzi nokuti akandorana ndi vana vangu 2 havachengeti mumwe wacho ndogara naye ndini ndozoti adobhadharwa school fees ndozoti ari kufamba sei iye panga sandakuenda kubasa sandakutengesa ndakamuudza kuti mwana ari kuda chakati handipinduri anga asingadaira sa handipindure chete aingonyarara kusvika ndazotanga kutengesa mafrizits ndazovanawo mari kutanga kuhodha ndakuzoitawo zvekutengesa hembe chinongonesa kuti murume wangu anonditi gara kumba asi iye akagara kumukaradzi ikoko anoita mukadzi ikoko saka ndizoti anoda kuti inini ndigare kumba irora mukadzi kumukaradzi takatenga mota muna January ndopakatanga kutochinja zvinhu zvese kuita wese mota yena izvozvo nanhasi iri pano handiikwira handidii saka pamoyani tauya nemalifts yawe nemota akabuda nayo February nanhasi handiikwire
kana kuti mutaudza ipapa akada kufona akafona ka 1 pa 5 months ne private number kana mwana akarwara ndaokuudza basa kwandoshanda akandidzingidza no vanhu veclaim kuti handitomboda kuna vanotitadza kugara nemukadzi wangu ndopandotsvaga mari kuti ndarame nevana handisoda kuti ndarame chirudzii. Une vana vangani meso? Ne 2. Imota rudzi? Iranex. Auya nemukadzi wako? Handina kuziva bhosi vaipakasiyana. Asi muchiuya kudare rimwe chete? Echo. Saka unomuda papi? Azvaitika nzvokuti nyaya yekuti maki yemota iri kupi? Maki yemota ndina. Buritsa tu. Anofana asara kumota vanofana ndisina kuikiya mota. Anofana asara kumota. Ndotora tiyaona kuti unayo maki yemota. Tipe imwe nyaya kana uyu paachantora maki yemota. Yano maki yako tu. Gatsika. Musi ukatenga motikari ukaenda nayo kupi? Ndikatenga mota. Musi ukatenga motikari uchiti watenga motikari unoratidza hama noshamwari novadikani ukaenda nayo kupi? Ndaenda nayo kwaMbuya. Kwani? kwaMbuya. kwaMbuya ukaenda nani? Ndaenda nemadzimai. Ndobva wasvika bhobva wazoenda kupi futi? Ndinodzoka kumba. Wadzokera kumba? Mune imwe here musi wamukati nhasi takasununguka regai timboenda kuvisiting kana kungoitawo leisure zoro timboendawo mumapikiniki nomota yedu nomadzimai? Muno umwe musi here wamukati nhasi takasununguka madzimai ngatimboenda kudharo tonotenga nemota yedu? Muno umwe musi here wamukaisarana mvura motikari yekunwa yekungotengawo mvura yedu iri kwekutenga mazuva kuti ngatimbofarai chinwa mvura sinzi waumwe doro? Nemwe musiti yako anoziva kuti siti dzemotikari dzinoratidzwa kudai. Nemwe musi here wakambogara pasiti makarara zvenyaya akararawo pamukadzi wakambata wakadai pasiti yemotikari sinzi muchifara kuti mwana akomborai matenga mota? Wakapedzisira rini kumba bonde? Pandikapedzisira kumba bomba. Pane nguva yakadiba sei? Pane nguva. Pane nguva? Kunodyiwa kunoda sadza here? Kunoda ani? Kunoda murume. Murume wacho ndiani? Ndini. Unomupa rini? Apa titawirirana. Pane imwe nyaya yekumanikidza kuti toda kuti muwirirane musingawirirane? Pane imwe nyaya yekuti tinokumanikidzai kuti munowirirane musingaiti sei? Musingawirirane. Toda chokwadi chiri pasi pasi pomwoyo. Unomuda here mukadzi wako? Mukadzi ndomuda. Uright, kana uchimuda bvisa $20. Ndoita sei? Bvisa $20 chete baba. Twenda aikwani 20. Bvisa yaunayo. $10. Bvisa apa. Muudze kuti zvese zvandoita ndokumbira regerero. Zvese zvandoita ndokumbira regerero. Usagamuchirere padenga, gamuchira nomwoyo wese. Magamuchira asa asati apedza nyaya. Tiri kuti kana masumuka apa pese tezvara asati apinda. Tine nyaya pana tezvara ira? Abva kupi tezvara? Kwengure kusenda ubedzi. Senda ubedzi. Okay. Tezvara simuka. Unodzoka musi wa6 nhasi handisi kupa zvepfuma. Ndotanga ndaita panel beating yevana kumbo panel beater. Nditi wazvinzwisisa. Unodzoka musi wa6 mari yebhasi uchapiwa namukwasha wako. Zvinzwa. Right, ndokumbira ndichiti imi muri pakati apo vaviri. Imi ndotaura nemi wakati muri vaviri. Endai munotonga nyaya iyi. Uye atano zviri kumunetsa. Zvinokanganiswa nomukadzi. Asi apa amukumbira regero. But ndiri kuti kukumbira regero
rwenu moyo wese patanga maenda kunopane ubeta muri kunetsa mudzoke paposition then tozovasunungura asi tsvaga mari yatezvara yekufambisa kutezvara aenda right. Motikari yawauya nayo ndiyo kutakura wauya nani? Ndaene mukoma wangu nehanzvadzi yangu. Mukoma wako ari? Mukoma simukai endai mugara apa. Hanzvadzi yako yeru garai pabhenji mese. Ndimi mukoma. Makadii mukoma? Makadii tete? Zviraiti here zvikiitika? Aiwa tutaurawo chokwadi mukoma. Iwo wauya uri pamutefetefe ukagara pamota yemunin'ina wanzoka uyu hanzvadzi yako igara pamota yemunin'ina uyu mukadzi akwira marifti zvakanaka unozvionawo se tiri uromwe here zvatikutaura tiri kukanganisira ari kutadza ndiani right haadi murume here mukadzi uyu akabva kunguva dzake hakudi murume ikoko oisa chigunwe zvimwe zvinhu zvacho munotongwa nazvo naMwari musaite zvinhu zvakaipa. Saka tiri kuti baba mukuru nhasi makiya iya kubva nhasi kusvika musi wa6 sinzi sebasa ramunoita rokuchera pasati sekurirambidza motikari anopiwa zvake achifamba nayo sababa zvinzwa but nguva zhinji motikari ngainopakwa kumba kuna amai kana ari kumukaradzi vari kumukaradzi vese. Unoenda here kumukaradzi iwe? Ewe kana muchirara muri Ranex munorara kana muchititiwo kusvika musi wa6 imi baba mukuru budai motikari mazvinzwa mukabva pana mukasvika kumba ingoti nomun'ina gara nomukadzi wako zvakaita se zvakanaka atete taura kuti muroora gara zvakanaka nomurume wani wako apa vake unoenzaniswa vari 2 imi musipo iwo omakia kana ungo usati wayabata baba mukuru itai baba mukuru astraight vakarongeka una makore mangani? 36. 36. Koewe? 32. Inini kufunga wako ndine mangani? Ayo ndikufunga iwe unga ndine mangani? Gambo dzanga maiti mune 46. No, handina 46 ezi nditi 50 manje. Ndautenda 51. Washinzo? Ndautenda 51 pandirwa. Izvo ndiri 50. Mwanza zvandataura? Kurai kuva machiwa mukurarama. Baba mukuru mukada motikari hamusi kurambidzwa munogona kutaura kuti amai endai kuna amai noamai ndaida kumbofumbidzawo motikari vanokupai imi musamhanya kupinda motikari mirirai zvenyu zvokusenza zvenyu tete musapinde pasiri penyu motikari pairi kuenda nhasi apa iri kuenda yakatakura vanhu 5 vazvinzwa vamasiya vaye tezvara wenyu naye mukadzi wenyu naye mukasvika panengine uko Darwin handi mabva noDarwin mukasvika paDarwin paipe mubvisa $10 yatezvara waona kuita se kufamba mazvinzwa tosangana musi wani wa6 munochokutaura baba mukuru munochokutaura here saka chiendai right gwekwe musaronzi gwekwe rinogara pamombe Mwari akati sikaiziva kuti chimbuo chinoruma mombe ndo pachinogara pachinoraramira saka iwe rambori pagwekwe rani wazvinzwa iwe ndowe gwekwe mombe ndoipi naye rambori pamombe yako kana ukatoiswa dhipi usabve pamombe yako tora mari yako yokumbirwa regere chiende mugasa nyaya ipapa yevanhu tucheta right tezvara chidzokerai muchapinda motikari yemukuwasha muchienda imi munomira zvenyu baba mukuru pakenza kuenda kuenzaniswa kuvanhu pari kunetsa imi mune musipo mirirai nguva muchatakuwa ino motikari Ranex inotakura vanhu ivavo chienda unoenzaniswa nyaya